Tomboti wasangana nemubvunzo, uri kubvunzwa kuti titsanangurire chimiro chamwari wako waunonamata nemazwi matatu. Picture inouya mumusoro mako inenge yakamira sei? The very picture inouya mumusoro mako nemashoko matatu anouya ndiwo anodetermine type yamwari waunonamata, uyezve ndiyo inodetermine the way yaunohandla nawo matambudziko anenge akuwira mukati meupenyu hwako. Zvekare mashoko matatu aya anokwanisa kukuudza kuti uri kudivira mwari mupenyu, mwari wezvokwadi here, kana kuti uri kutotizana naye mwari uyu. Zvisinei hazvo, nekuda kwepicture iyi inogona kunge iri wrong nekuda kwezvakasiyana siyana zvinosanganisira the way yatakarerwa nayo tichikura. Way yaunenge wakarerwa nayo tichikura inodetermine kuti mwari wekusoro kudenga unomupa character yakaita sei, uyezve experience yaukasangana nayo uchikura inodetermine zvekare picture inouya kana kuti character inouya pamusoro pamwari wezvokwadi wekumusoro kudenga. Hazvireve kuti mhosva inenge iri yako. Pamwe pacho unogona kuudzwa zvinhu uchiri mudiki, uri pazera rekuti chese chauya unochitambira ugochiti ndechechokwadi. Tikatarisa kuti mukurarama kwatinoita tine muvengi Diablo Satan anoedza kupenda kana kuti kuisa character yamwari mumatope, kuzama kubuditsa mwari vari mwari, mwari asina kunaka. Chidzidzo chedu chanhasi chinoti kuziva mwari. Memory text yedu tinoiwana kuna John 17 vhesi ya 3 inoti upenyu husingaperi ndiwo kuti muzive vakuzivei imi mwari uri oga wezvokwadi naJesu Kristu wamakatuma. Ndo memory text yedu. Panguva ino ndinokumbira tikotamise uso hwedu tinamate, tigokumbira huvepo hwaMwari patichange tichiita kudzidza uku. Kuna Mwari Baba wamasimba ose tinokutendai matipa nguva yekuti tidzidze pamusoro pekarekta yenyu. Tinokumbira samasimba ose mugogara parurimi rwangu, zvandinotaura zvigova zvinobva kwamuri, vakateerera vachiona vagodzidza zvokwadi inobva kwamuri, kuti vazive karekta yenyu sekureva kwamakaita mushoko renyu kuti kukuzivai ihwo upenyu husingaperi. Tonamata nekutenda muzita raMambo Jesu. Amen. Alright, sezvo memory text yataura kuti vakuzivei imi moga, muchirungu inoti that they may know. Saka upenyu husingaperi kuziva Mwari. Pakuti that they may know ndo upenyu husingaperi, hazvireve kuti kutenda kwaunoita ndo upenyu husingaperi, kana kutevera mutemo, kana kuti kuenda kunoatenda machechi services. Hazvirevi kuti waziva Mwari, hazvirevi kuti waponeswa. Upenyu hunosingaperi hunodefinwa not nenzvimbo yauri kuenda kana kuti yaunoenda, asi nerelationship yako nani naMwari. Haisi nyaya yekuenda somewhere but yekuziva someone. Kuziva ndiyo definition yaMwari. Alright, definition yekuziva upenyu husingaperi haidefine nekwauri kuenda but inodefinwa nekuziva wauri kunamata. Tikatarisa kuti mukugara kwatakaita chinhu chinotibira upenyu husingaperi chinova kubirwa kuziva karekta yaMwari, kudzidziswa kana kuti kuziva nhema pamusoro pechimiro chaMwari. Chidzidzo ichi chiri pakubuditsa kuziva Mwari tichitarisa only mushoko raMwari from Genesis to Revelation, kwete mutsika dzedu dzatinoita mazuva ano ezuva, kana kuti muitiro wedu, kana kuti chivanhu chedu chinova macultures, tradition or anything, but tirida kuziva chimiro chaMwari kubudikidza neshoko rake badzi. Kusvibiswa kwekarekta yaMwari muchidzidzo chedu chanhasi unotangira pamande. Manyepo akatanga sei pakatanga kusvibiswa karekta yaMwari? Kumusoro kudenga tinodzidza isusu kuti Satani akasvibisa karekta yaMwari zvokusvika pakuti chetatu chengirozi chakatanga kudhauta utongi hwaMwari, akadonha nacho pano pasi pavakadzingirwa. Then asvika mugarden reEden. Mugarden reEden tinoverenga kuti iye pachake Satani akaita kuti munhu adhaute chimiro chaMwari. Genesis chapter 3 inotudza kuti zvino nyoka yakanga ine mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari.
akati kumukadzi, nhai ndizvo here kuti Mwari akati regai kudya miti yose yomunda. Panapa Satani haana kutanga nedirect attack kumurayiro wakanga wapiwa naMwari. Akatanga nekubvunza. Why akatanga nekubvunza? Akada kuisa suspicion mumukadzi, kuti ave suspicious kuti why. Then secondly, akada kuti abuditse pfungwa yekuti Mwari vakange vaita restrictive measure, nguva Mwari anongorambidza nje. Chechitatu, kuti Mwari wedu uyu anogona aine something chaakativigira chaasina kudi kureva kwatiri. Then pavhesi 4 na 5 anobva aenderera mberi achiti hamufima zviro kwazvo. Muri kuona here kuti mu1 sentence yataurwa naSatani iri kubuditsa 3 manyepo atoripo. Obvious already character yaMwari yatosvibiswa. 1 iri kuti Mwari anonyepa paati unofa mazviro kwazvo, iye anobva auya oti hamungafi mazviro kwazvo. Saka muri kuona kuti ndo chekutanga kusvibisa character yaMwari pakaitwa naSatani, kuti Mwari anonyepa. Chechipiri, ari kuzama kubuditsa pfungwa yekuti Mwari ane something chakavanzika chaakakuvigira imimi chamunofanira kunge muchiziva, chekuti imi mukasvinudzwa mukachiona munenge mangwara. So panapa Satani akuzama kubuditsa pfungwa yekuti Mwari ava kungorestricted kuti asazive zvekunze uko zvakanaka zvamungaone. Chechitatu, musentence iyi ari kuzama kubuditsa kuti Mwari anotya kuti imi mukaziva chakavanzika kana kuti zvakavanzika zvake mukava vasana Mwari, munenge ma-threat kwaari, ma-threat kuumambo hwake. Saka muri kuona kuti panapa ndo maitiro anoita Diablo Satani, kuzama kusvibisa picture kana kuti character kana kuti chimiro chaMwari. Anozama nepose kuti chimiro chaMwari chisvibiswe, vanhu vasachinzwisisa. So sekureva kwataita kuna John kuti kuziva Mwari ndochi upenyu husingaperi. Then watambira dzidziso yakaminama, Satani ari kukutorera upenyu husingaperi. So panapa Satani chaanenge chakavaka mugarden reEden, 1 dishonest, kuti Mwari haasi honest. Chechipiri, withholding, kuti Mwari ari kuwithholda information yatofanira kunge tichiziva. Chechitatu, threatening, kuti Mwari wedu uyu anofila threatened kana tava saMwari. Saka muri kuona kuti icharacter yabudiswa naSatani isina kunaka, isiriyo. So we should be careful nedzidziso dzatinowana pamusoro pecharacter yaMwari. Kuziva character yaMwari kunotiita kuti tiwane upenyu husingaperi. So once wabhilivha manje, character yaunenge wabhilivha ndo yatova map yako yaunofamba nayo. Sezvo shoko raMwari rinotaura kuti chiedza kana kuti shoko raMwari ndo chiedza munzira yako yaunofamba. Saka iwe wawana chiedza munzira, yatova map yako iyoyo. Saka ukawana character yekunyepa, wawana map yekufambisa yekunyepa. Hausi kuzorasika destination, but ucharasika nekutotadza kuziva Mwari wauri kunamata. Saka ngatishingaire hama dzaMwari tigoziva character yaMwari, uyezve the way yaunonzwisisa nayo Mwari ndo the way ichaita kuti utsvake kuti mabatiro ako anoonekwa necharacter yaunobhilivha kuti Mwari ndo zvaari, kuti uri kurutivi raMwari here kana kuti Mwari atori kurutivi kwako kana kuti utori kurutivi rusiri rwaMwari. Saka zvese izvozvo zvinodeterminwa nekuti wanzwisisa sei character yaMwari. Ellen White anoenderera mberi achitsanangura nyaya iyi, anoti from the opening of great controversy yatiri kutaura iyi ihondo pakati pechakanaka nechakaipa, hondo pakati paMwari naSatani. Saka anoti iye, from the opening of great controversy it has been Satan's purpose to misrepresent God's character, to excite rebellion against his law. Tinozviwana mubhuku rakanzi Patriarchs and Prophets paragraph 338. So muri kuona here kuti itori basa raSatani rekuzama kuita misrepresent character yaMwari. So tingaitsanangura sei character yaMwari wedu, right? Ellen White anonyora mubhuku rake kuti the last message of mercy to be given to the world is a revelation
of his character of love. Tinozviwana muChrist object lesson paragraph 415. So the more yatinonzwisisa the character yaMwari kana kuti chimiro chaMwari, the more yatinomunamata faithfully. Ndozvokureva shoko raMwari. Zvino tingatsanangura sei chimiro chaMwari? Alright, kubva pamuvhuro pamuvhuro chipiri, chitatu nechina ndo panotsanangurwa character yaMwari. Handei pamuvhuro inova mande. Inotiyo God is holy, Mwari mutsvene. Zviri kurevei? Zviri kureva kuti pacharacter yaMwari hauwani kana tsanga kana donda rimwe chete riri evil. Inongova holiness, righteousness. Hapana selfishness. It's righteous all and all. Tiverengei kuna Samuel wekutanga chapter 2 verse ya 1. Inoti hakuna mutsvene wakafanana naJehovha, nokuti hakuna mumwe kunze kwenyu, uye hakuna dombo rakafanana naMwari wedu. Isaiah chapter 57 verse ya 15. Inoti ndinogara pakakwirira panzvimbo tsvene, uye ane mweya wakapwanyanyika anozvininipisa, kuti ndiponese zvemweya weanozvininipisa, ndiponese mwoyo weanozvininipisa, ndiponese mwoyo wowapwanyika. So panapa tiri kuona kuti Mwari mutsvene, Mwari is holy, Mwari is righteous. So katichiti Mwari is holy, pane macharacters aripo kuti Mwari is holy. Character number 1 ndeyekuti Mwari is omnipotent. Ira kuti Mwari is all powerful, Mwari wamasimba ose. So tichiziva kuti Mwari ndiMwari wamasimba ose, then obva aleka yatinoti holiness. Chii chinoitika kana Mwari akava all powerful asina holiness? Anova Mwari anova tyrant, nokuti wese amutadzira Mwari vanotonga vari vindictive, vanenge vachingoda kutsiva vamutadzira wose. So nekuda kuti Mwari wedu ari holy, haatongi ari vindictive, anotipa mukana, ane mutsa wakakura watisingagoni kutsanangura. Then zvadaro patova nereason kuti timutye. Kana pasitorina holiness, ari all that powerful, patova nereason kuti timutye. Secondly, Mwari anonzi ari all knowing, anoziva zvese. Nezviri pasi pegungwa ndiye akazvisikaka, zviri pasi penyika pakadzikadzika, everything Mwari anozviziva. But kana Mwari akaziva everything asina holiness, anenge atori stoka, nokuti akutoziva everything pamusoro pano, ende aziva everything haana holiness, hatikwanisi kuwana any thing chakanaka pamusoro pemunhu akadaro, nokuti anenge ari achiziva zvatisingazivi, ende kazhinji kacho akaziva zvakawanda pamusoro pano. Instead yekuti andicorrect, andiwanise nzira kwayo, anenge akutoshandisa zvaanoziva against me. So holiness icharacter yaMwari iri pachena. Mwari anonzi ari omnipresent, ari pese pese. Zvino Mwari kana vakaenda vari pese pese but vasina holiness, hapasina comfort, inenge yatove threat. But nekuda kweholiness, Mwari kana vari pese pese, even uri panguva yekutoti hazvina kumira zvakanaka, unofila comfort. But kana uri panzvimbo isiyo, Mwari asiri holy, haufili comfort, unofila threat. Saka holiness is part yaMwari. Then holiness iyi ikatongoshaika, zvinenge zvakadhakwa. Then tomboti Mwari havasi all powerful, is not omnipotent. Even vakaita holy, vasiri omnipotent. Zvaakureva izvo kuti hakuna anotirwira pamweya yetsvina. Saka Mwari, those are all his character. Alright, toenda pachipiri. Inotaura iyo kuti holiness waMwari unombobva kupi? Right, holiness waMwari tinowana pana 1 John chapter 4 verse ya 1 to 7. Inotaura kuti God is love, Mwari rudo. Pacharacter love tinowanei? Number 1, pacharacter love tinoziva kuti Mwari rudo, yatova character yaMwari. Tambotaura pekutanga tikati Mwari wedu ari holy, Mwari wedu ane rudo. Saka Mwari ane rudo, haana selfishness, haangoti kwangu kwangu. Mwari ane rudo, haashandisi mafeelings. Why? Because mafeelings anofeda nekufamba kwenyika. Saka love yaMwari itongori ndo character yavo, ndo zvavatori.
love gives. Tikatarisa kuti because of love neholiness pakatadza Adam naEve nekuda kwerudo paifana kufa kuita rufu nokuti mubayiro wechivi rufu, but Mwari vakasarudza kuzvisacrifice ivo kuti vasevhe munhu wavakasika. Zviri kureva kuti Mwari wedu chinonzi love is giving. Mwari kupa vakatipa Jesu Kristu mumwe chete akaberekwa ari oga kuti atifire zvivi zvedu. Sesu vanhu taziva kuti Mwari rudo, tinokwanisa kungowana rudo kubva kuna Mwari. Ndo character yatinogona kuinherita from God. Then tainherita character yaMwari yeruti Mwari rudo. The only way yekuti tive tiri muna Mwari, tiri murudo rwaMwari, kuva isusu tiri muna Mwari, Mwari ari matiri. Zvese rudo rwake rwese runenge rwoyerera through isusu. Then kana isusu tiri muna Mwari, tiri murudo rwaMwari, zviri kureva kuti takazvarwa muna Mwari. Uyo asina rudo haana kuzvarwa nani? naMwari. Uyezve kana tave muna Mwari, tazvarwa naMwari, we love each other. Saka kuti Mwari tione kuti Mwari ari matiri, tinoona through kudanana kwatinoita isu pachedu vanhu. If we love each other, tave kudanana, tave kuziva Mwari. Nekuti asingadi mumwe wake haazivi ani? Mwari. Nekuti rudo, Mwari rudo. Kana tadaro taziva isu kuti Mwari rudo, ende rudo runopa. So isu pachedu ngatipananeiwo, zvanzi rudo ruzadziswa nekupa. Saka tinoona kuti pane rudo through kupa. Then nekuti iye akatipa mwanakomana wake, tinofana kutestify kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akabva kuna Mwari akatifira, uyezve ndiye kumuka neruponeso. Tikadaro taziva kuti tiri murudo rwaMwari. Musi wechitatu tiri kuona panapa kuti Mwari pari kushuva kuti Mwari is all powerful. Genesis 1:1 inoti pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Just from nothing Mwari created something. That's all powerful. Genesis chapter 2:7 inobva yatiyo inobva yatudza kuti Mwari akasika munhu kubva kufine dust level, akafemera mweya weupenyu, akava a living soul. So panapa tokati Mwari is all powerful again. Anogona kucreate life out of nothing. Anocreate something out of nothing, create life out of nothing. Zviri kureva kuti Mwari wedu ndiMwari wemasimba ose. Tine mashoko maviri nekuti Yahweh, zviri kureva kuti Mwari ari pedyo nesu haatisiyi. Because God is holy, God is love. Akatisika akatida, ari pedyo nesu haatisiyi. Elohim iri kutaura kuti Mwari controls everything. Handiti ungaone sekunge upenyu hwako huri kurasika, huri kupinda matope, asi God is in control. Ngatirambe tiri maari, tisarasa tariro. Tinozviona kuna Acts chapter 17:27. Zvikanzi izvo Mwari uyu ndeupi? Mwari ari pachena zvakadai. Mwari wedu is good, is loving, self-sacrificing God, not self-serving God. Mwari wedu ndi Mwari ane simba rekucreata. Right. Toenda pa Thursday. Inotaura kuti Emmanuel, God is with us. Zvichireva kuti Mwari anesu. Matthew chapter 1:23, Jesus is born through a Virgin Mary. God in human form. God is with us. Panapa pakureva kuti Mwari ari kuzvarwa nemudzimai asati aziva murume, mudzimai achiri pure kudaro. Mwari azvarwa muchimiro chemunhu, Mwari anesu. Zviri kungoshuva zviri kuti Mwari wedu akanaka, Mwari wedu haatisiyi, Mwari wedu rudo, akauya kuzotifira panzvimbo yataifanira kufa isu. But tikada kutarisa tinogona kustada kwemakore, but chokwadi chacho ndechoti chimiro chaMwari chatakapiwa mushoko raMwari chakakwana kuti timunzwisise zvakamira sekudaro. Nekuti tikada kuti tizvitsvage hatikwanisi kukombrehenda nepfungwa dzedu kuti Mwari wedu akamira sei. Alright. Testimonies for the Church volume 5 page
7:40. Note, you may study for ages, yet you can never fully comprehend the length and the breadth and the height of the love of the living of God in giving his son to die for the world. Eternity can never fully reveal it. Saka panapa tiri kuona kuti rudo rwaMwari rwakakura zvakanyanya nekuti dzimwe dzenguva tinombofunga kuti iye atisika tave vapenyu tomutadzira tichifana kufa tiri isu panzvimbo yekuti tatadza uya ozotifira ari iye. That type of love you can never comprehend it. Ende chinhu chikuru. Saka panapa tadzidza character yaMwari, tikadzidza kuti kunze uko muvengi Diablo Satan ari kuzama nepaanogona napo kusvibisa character yaMwari. Saka hama dzangu, ngatidzidzei zuva nezuva kuti tizive character yaMwari. Ngatisanganiswe nomweya tiri pachidzidzo chedu chechitatu chekotari yegore rino rechi. Asimi Jesu Dochema Moponesi O Inzwa Dochema Apamada Inzawawe Usandifure Sandifure